aiwa Fadzai Mahere ajamuka noda kuti ZANU-PF official secretary Patrick Chinamasa anotaura kana kuti anotaura mastatements ekuda kuextenda constitution kana kuti ED atonge kusvika 2030 zvavhundutsa vanhu nekushoka vanhu akatoshamisika zvanzi nana Patrick Chinamasa vakutoitawo maslogan ari kutaurwa mazuva ano ari kupengesa mazuva ano sanabina mashoko ataurwa naFadzai Mahere aiwa achikanda majagons paari nokuti vosubscribe like otina on the bell icon notanyora achiti it's surprising that a lawyer of Mr. Chinamasa's standing would chant a political slogan that violates the constitution of Zimbabwe in regard to presidential term limits. We all know the importance of the rule of law if Zimbabwe is a constitutional democracy. Any attempt by Mr. Mnangagwa to extend his term of office beyond what the constitution permits should be opposed by every progressive citizen. We have seen what happens when Zimbabwe acts contrary to the express terms of the constitution. Strict adherence to the constitution is non-negotiable. We now need new leaders. Mashoko anoadvocate wanaFadzai Mahere achiti aiwa vana Patrick Chinamasa vana no respect of zingamboiti muZANU-PF asi patoona kuti vava kuisa maslogan anoopposa the constitution ndopo vanonga kuti aiwa nyika yeZimbabwe haina democracy, nyika yeZimbabwe haiobey the law, noti munhu wese every citizen must enforce malaws anenge ari muconstitution. Ame achiputudza mafungiro enyu nori kudii pamusoro pemashoko ataurwa naFadzai Mahere aiwa achioposa aiwa mashoko akataurwa aiwa naPatrick Chinamasa. Pinai comment section miri mutudze mafungiro enyu, musano subscribe kulike, tinotena on the bell icon.